Oh, halo. Tokuchingamidzai zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Vazukuru vatovera. Tiri kuno kumaruwa edunhu reHwange Rural District. Tiri kumadokero enyika yeZimbabwe. Tiri only 40 or so minutes kusvika kumapopoma aZambezi kwamunoti kumusiya Tuna, vamwe vanoti kuVictoria Falls. 45 minutes masvika. 30 minutes muri kunhandare yendege yeVictoria Falls oimusiya Tuna International Airport. 30 minutes masvika. So kuti muende kuChobe National Park munongoda 1 hour, right? Muchibva muno muJakuzi muno mandiri muda 1 hour maakuswera muri kuBotswana. Kusvika kuNamibia munofunga kuti ndamboenda kuNamibia, right? 1 hour kubva pano muJakuzi, kutomuka muJakuzi muno 1 hour maakui kuNamibia. Mukati aiwa ndoda kuenda kuDevil's Pool, ndoda kunozvirembedza mapopoma anhingi aZambezi, ndoda kunorembera ipapo 45 minutes maakuzambia. 45 minutes maakuzambia. Zvakanaka vana veZimbabwe. Saka munoona kuti zvese zviri pedyo. Mungada munoenda kuHwange National Park under an hour. Maswera muchiona mhuka dzenyu, right? Modzoka zvimupinda muJakuzi, right? Tiri kuona kuti kugara kumaruwa zvakanaka nekuti menge misimudzira musimudzire ngana, muri kusimudzira ruzhinji rwemumaruwa muno, vanouya vachikutambirai vachikuitai zvakawanda. Munosimudzira vagari vemuno munharaunda. Zvinonakidza kusimudzira, unorara hope chaidzo nekuti unenge wasimudzira vazhinji. Zvakaoma munyika yeZimbabwe, mozviziva. Asi mukaenda kumahotera ekuti hamutombozivi, muchichirasika madhoo kuti mabuda rumu ipi, hamuchazivi kwamabva nako. Varidzi vacho vemahotera acho havasi vemuno munyika menyu, havasi vene. Monzi aiwa check out time ndi 10 o'clock, chibudai aizvi vana veZimbabwe. Kokuenda kumamisha kokuti hamudzivi, kuno pano hapana check out time, hapana check out time. Kubhakucha nekufara. Mungada hanga mawanirwa hanga yenyu, mofrairwa. Mungada katraditional meal maitirwa. Saka tiri kukokai kuti aiwa vana veZimbabwe, zvekuchanzi check out time chibudai, aiwa hazviko kuno. Mungada kuti kutsvagirei mbudzi, mungada mazondo, zvese zviripo tokuitirai. Chingoti aiwa kaumana ndiri kuuya ikoko kuForosi, ndiri kuuya ikoko kuHwange National Park, ndiri kuuya ikoko kuChobe, right? Muuya nemhuri yenyu. Panapa munokwanisa kugara nemhuri yako nevana vachidzidza tsika dzedu dzepano dzeZimbabwe dzakasiyana, mandudzi nemandudzi. Ukada kuziva nyaya dzematonga unozviona pano, ukada kuziva zvemanambia unozviona pano, ukada kuona zvemandevere unozviona pano, ukada kuziva tsika dzemaluwale unozviona pano, ukada kuona tsika dzemashona unodziona pano, ukada kuona vanotaura vanoti matswana unozviona futi pano, wazviona matsosa unozviona pano, right? Saka takakomborerwa isi vana veZimbabwe, toti aiwa chiplanai chasara kuplana venyu maanayo kainga wemuchato, uyai pano. Mutaura kuti aiwa muchato gore rino tinotsvaga venyu plus honeymoon zviripo pano. Asi zvamboitika muZimbabwe izvozvo kuti paunochatira honeymoon iri ipapo aikazve ndiko kekutanga. Saka chigadzirisai kuti muone kuti mungasvike sei. Musimudzire vana vemuno, chimbomirai zvemakoridho ekuti munorasika murumu yamabva, hamuchazivi mabva murumu 230 handitika. Munoda kunzi tiptoe, amene wanzi itai tiptoe muchifamba makoridho. Aiwa chisiyanai nazvo, kunomuita zvinhu zvamunoda handitika. Hakuna munhu anonzi tiptoe kuno, hatizvizivi. Hakuna kuchinonzi check out chibudai, hatizvizivi pano. Uyai pano. Pare zvino zvaiye zvinezvi aiwa pari kutopisa chekutobvira muruzevha kuri kubvira.
uyai kuno. Zita rangu ndonzi Taku, ndiri kuMutepa, ndiri kumaruva eHwange paLanyuna Cultural Village. Toona namasvika zvisukuru zvatovira. Ndatenda.